Kwedu no mabuja magona chere mabiyangu. Aiwa tamutsi wakamuna yawe tikaiti kupeika chikwereti kanozuroko nhau ipapo Starlink yaita kuita kugwadamisa chaiko wanhu apa, wanhu wese nyika yese iri kufara. Palibe akatsomwa kunze kweyo wanga wajaira kudzvinyirira wanhu womakambani womafoni ana ekoneti wawo. Nokutoti Starlink ipapa yabva yatoti wese wari kutenga muZimbabwe wakukwanisa kubhadhara madhora $30 badzi pamwedzi nepamwedzi, dande mutande risingaperi. Kana wachida hawo aiwa unobva waona kuti ndo svede kai zvataichemera zviya kuti wakomana gotiitirai zvinhu zvinake ndizvo zvaakiitika izvi. Tikuramba tichitenda yawe ipapo. Wamwe watovhiringika nokutoti Starlink yagotopedzisira yakuramba kutambira wanhu wari kutenga kubva muHarare. Wanhu waita kuzvimba bhibho manduwe wakufunga kuti tanga tayambuka wani, tanga takutokwituka kaapa manje heno kuti chachacho pfene chichi chanhadziriwa sei. Zviri kundofadza kuti kunana Bulawayo kwedu unobuja nokumwe kuku wachiri kuona kutenga zvakanaka. Rekai tirambe takandoita kupesanisa tugune kuti zvirambe zvakadando mabuja kuti chero mubieda akaboyawo zvinoita kuti zviite nani. Apa imbofungai Starlink kunakidza ike inoita palibe kuti unoda kutanda ukwira gomo kuti ukone kuibata. Nyange uri mujombo weng'ombe uriko kung'ombe ikweyo unondokabata uchindoita uchita zvaunoda uchita kana ikaita kunakidza manduwe makuno yanochaiwo muchaona nowajombo wanenge waanako. Rekai tirambe takaparinga. Tikaringayo kumatare Jameson Timba nowabiache wagonzo wabenhuke kudare nyasi. Rekai tione kuti wachapuwa bhero chere kana kuti wachanyimiwapo kare. Asi dai wakuru wohurumende waita tusvinu uku kurova pakazvipa kwawari kuita kuku kunomakuwa pasi kunohwadza idi. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinoperera papi. Ko Hopewero Ching'ono agotiza achienda kunyika yeTanzania agoburika panhepfenyuro uyo muSouth Africa achireketa kuti ndakatotiza ndakapotera kuTanzania kwai ndakanga ndanyepiwa kuti iwewe ukaramba uri muZimbabwe wanokusunga ende ndandiri kudaba kusungiwa. Ndipo unotoona kuti zvese zvaaigoreketa kuti opposition inodaba kuita zvinhu zvainofanira kuti iite zvokuratidzira nokudidi iye azvitadza wani abva andokumukirira utiza. Ko warekerei kumira iwewe uchiita zvauri kuti wanhu vese itai. Rekai tichione ipapa kuti achazviita sei. Tinoramba takaparinga. Kwaburika kuti kwai hurumende iri kuronga kuti zuva rochi15 musosondo watiri kubatayo waite yawanoti munhu mutapa day. Kwai wada kutoenda kumasvingo oZimbabwe kuya koita inonzi munhu mutapa day. Kwai munhu mutapa day wari kuda kuita kupemberera utongi hwamunhu mutapa. Kuhadziwa fani mabujano zvakaitiwa nokumaTebeleland zviya wachiti King Mzilikazi Day kuno apa wakuti rikaiti tande zveduwo hede mabuja zvomunyika medu zvinoita kuhwadza idi. Asi rekai tirambe takaringa kuti zvinoperera papi. Mukaona mangwana waChina wakuita kusimudza musoro maningi kuziva kuti wane zvawakapuwa nonyika ipapa wagotonzi naFrederick Shawa takabvumirana kuti waChina ndio wachauya konhadzirisa nhandare yobhora yoNational Sports kuti iite zvisvinu. Kwai wari kutanda makuno yanochaiwo kureketa kuti zvese zvainge zvambonyepiwa zviya kuti kwai nhandare iyi ichatopera kunhadzirisiwa gore rino panopera mwedzi wokugumisirawo gore inenge yaperawo kuita zvakanaka. Manyepo paye nokutoti zviri kureketeka paribe ari kuzviziva kana kuti zvichaita mari waribe kuti nyepa wari kundoti takasainirana badzi kuti waChina ndo wachauya kohwaka warume pakanyangaritsa apa. Rekai tigoona kuti dare reparamende richazvibvumira chere kana kuti richandoramba rakaita kupeta manjaku. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Asi mutemo unenge uchiti zvinosainiwa zvizvi zvibvumirane zviendesiwe kudaro paramende kuti riite kutsitsa kuti zvisvinu nokutoti nyika inokona kuendesiwa makaita kuwaraiwa ipapa.
Guta roBulawayo mukutsvaka kwaro mari raita kuvhiringana nevanhu vanogara muguta rimi, nokutoti ipapa raakutoreketa kuti vanopakisa motika waya muguta kwaiwa kusvika nenguva dzonomwe manhoko. Kwati tsvatsvatsva kwai munenge muchindomhanyisana nawo basi warume. Zvikaitika kuHarare izvi panoita kunyangariwa mabuja. Kwai vanhu vanga vanyanyisa kufara, vanga vanyanyisa kuita kuti zvinhu zviite zvakanaka, wachindoti nguva dzokuti wasenze dzikapfuura wotanda kuita madiro aJoji muguta, kunoti ada kuzvimisa kuti vanhu varambe vachiita. Unobva waona kuti kabazi kake kehurumende kanoita zvokuomesera vanhu upenyu kaari kuramba kachiita kupfanya vanhu idi mabuja pakanyangariwapo. Wadzimai watatu wokunyanga vaye wanga wakaburika vachiti kurova abatiwa nomurume womunhu. Kwaipapa dzatochena paye wato mujeri wakapfikirwa kureketa kuno. Unobva waona kuti mahwani chaiwo, mahwani. Asi tiri kuramba tichiona kuti zvinopera sei. Wagonzi ipapa wachabenuka kudare zuva rochipiri chairo. Kajeri kakanaka aka rekaimuone henyu mabuja ipapo. Vanhu ngavagofunde kuti munhu anorohwaba kana aita zvakadando. Rekaitione kwazvinoperera. Wanaekoneti wada kuzama manji kuti vanhu vamugwire tsitsi nokuti izvezvi Starlink yapuwa rezinesi. Ipapa vari kutanda kuburitsa masoko wachiburikidza nevamwe vanhu wachiti iwo kwai kambani yeEkoneti yakabatiriwa fani nokutoti ndoyegani yakabhadhara rezinesi pokare nokuti rezinesi ravo rinodhura kudarika rezinesi roStarlink. Imi pakanyangarapo warukanga mwaka kutoti iwo Ekoneti ndoyegani wagoita madiro aJoji wachitsitsirira nokutsitsirira vanhu. Mazuva makozirangarira mazuva aye pataigotengesa ng'ombe kuti utenge raini ribodziro. Kuno zvinhu zvinosanduka mabuja. Vanhu ndai vachiziva kuti vanofanira kuita tusvinu panguva yavanenge vachikwanisa zvaita zvakanaka. Tikaitirambei takaringa. Ukuwo Ziggy ari kuramba achigwa mabuja nyasi. Wari kureketa wari kuti iro nyasi chaiye raakutosvika kuma 30. Wokuru hurumende wanoita kurwadziwa idi. Rekaitione kuti wachaita kingidzira rimwe goridhe chere kuti Ziggy asimbe kana kuti zvinenge zvipera sei. Zvinova zvakunyepaika kutoti inyaya baya yokuti pano goridhe kana kuti palibe, asi nyaya yokuti vanhu vari kuziva kuti chinhu chichi chinhu chisvinu kana kuti hwii. Ipapo vanhu vanoita kunyatsoziva tusvinu. Wanenge wachinzi waribe kuenda kuchikoro chokufundira zvoupfumi, asi ipapo vanopambwisisa. Nyika yoLithuania paipapa yagototi motika dzokudzimura mwoto dzanga dziri kubva kuBelarus dzichiuya kuZimbabwe dzabatiwa paye dzinosvika 11. Wakuru hurumende watozama kuti tipewo motika ndedzedu. Wakanzeyo wari pasi pomasanction tikubvumira pamotika dzidzi kuti tipfuure. Wobva watoona kuti manyongori pakanyangariwa chaiko. Rekaitirambe takaringa kuti wachaita sei. Kanyaya kanofadza sewo mamutukudzi azoisiwa pavanhu vari kuimba mutambo wokurangarira watsano wache Oliver Mutukudzi International Arts Festival ichaitiwa apa pakare paye zuva re20 mwedzi uno. Toramba tichizvitenda toringadzirikitika pasi rese. Hurumende inotonga muSouth Africa wakuita kugumana kwomapfihwa bakani. Paino DA kana Ramaphosa akasaina ipapa mangwana taakuburika muhurumende yacho. Toona kuti vachazviita sei. Imi pakanyangariwa apo. Rekaitione kuti zvichasvika papi. Pokare kuAmerica kuSouth Africa kwaipapa bazi rinoringano zvinoitika munyika Home Affairs pachirungu raakutoreketa kuti taada kunhadzirisa manji kuti izvezvi vanhu wese wakone kuita zvavanoda kuita zvese zvinochokuita nobazi racho
wari kudzimba dzawo waribe kusvikira, kureketa kuti kwai kubvira kuvanhu vanopuwa mapepa wasiro muSouth Africa kusvikirawo muSouth Africawo paribe anofanira kusvika kuenda kupi nokupi, asi munhu anofanira kundoita zvaari kuita ari pafoni obva atopuwa zvaari kuitazvo. Regai tizvione kuti zvinokoneka chere kana kuti zvichaperera papi. Tinenge tichikunyepai. Wamwe womuSouth Africa wari kuhwadziwa fani kuti kwai Zimbabwe yagopuwa Starlink, iyo South Africa iri besei. Unobva waita kuona idi kuti wanga wakaita kufungira kuti Zimbabwe inenge iri kumashure pazvese. Kwai no Bible vomberiwa chayo weshure ndo zvaakiitika apa. Regai tirambe takaparinga, asi tikuramba hedu tichinakiwa nokuseka nazvo nekutoti ndo chibodzi chiri kutipawo mufaro kureketa kuno. Regai tirambe takaringa. Kambani yeHuawei yagototi isusu taita kudhingura masikero ese kureketa kuno wabuditsa foni inopetiwa katatu. Kwai kana Apple chaiyo paribe chainokona kuita. Iyo katatu kavari kupeta kaka iwa ndo wegani. Regai tizvione kuti zvinosvika papi. Uku ari kuimba anonzi Diddy uya kwai agonzi nodare rokuAmerica abhadhare $100 romamiliyoni omadhora okuAmerica rocho upenzi, achibhadhara mumwe ari mujeri kureketa kuno akamuti akamubhinya. Apa murume waari kunzi akabhinya yu, dare rikatobvumirana kuti idi ngaabhadhare kuno $100 romamiliyoni. Unosara wabhuroka kama. Regai tione kuti zvichaperera papi. Nozuro aive masvani gongonya kuringana kwakarambana. Donald Trump achiringana naKamala Harris kwavanga vari kupemberera nokurangarira wanhu wakagwarashiwa naiyo ndege dzakanorwa paTwin Towers dzainzi ndedzaOsama bin Laden dziya. Pakanyangara apo. Regai tione kuti zvichaperera papi. Asi wari kuringa kukakaritsana kwagoita iye Harris naiye Trump wari kureketayo kuti wonhau wanofanira kuziva zvavari kuita, nokutoti wanga wakaita kudzvinyirira Trump, asi Harrisiyo akaita kusvisvina kuita kunge munhu agarira nhanzva manduwe paribe kumira achiramba achindoenda achipa mhinduro kwadzo. Regai tione kuti zvinoperera sei. Wazhinji wakandosara vari kuti Trump dai areka hachehu hwachehu, nokutoti akaramba achidari paribe kuhwina ikaanoita. Idiwo regai tione kuti zvinoperera papi. Mabuja, regai tichigumire pano. Isu ndini wenyu Manduwe wonhau.